Makadi yenyambwe. Tirina muri kuendepi nevana kunopisa? Kumba kuna huni. Sure. Aiwa. Chimbodzokerai nhasi dzekubika nhasi dziriko. Ko dzekubika munodzishaya. Dzoita mari huni. Ko ndikakutengerai dzekubika nhasi. Munoti vana vagare kumba. Kuita zvachona ka. Ndoda kudaiwo. Mina mone zvatoda kuita. Mana teya. Shike. Shike nyuma. Wewe nyukuna kumsazo tumene moto. Nyukuna. Skemi unogara kupi? Kuri muro. Ska uni mune mchikutsvaga kupi? Papinda mabasa. Opa sasa hapo. Ndokupa mari yokutenga huni dzachona nazo. Handiti. Usari. Zvese zviri imomo zvamunonaro. Nai? Iko yacho nenguva wachiri. Maminista edawa mangwana. Amuri kutenderedza muchinoti vanotsvaga huni. Amuiziva? Ambwe. Mwezero kuti maminista. Vamurupisisa nezuva muchidana. Aiwa. Asi tenda yekumata bada kuenda mati undigeta mari. Tambiraiwo chikafu chedu. Oi, chitotsigai mudzokere kumba. Oshamwari bata sipo. Mari yehuni yave kwanisi. Ndamachitsvaga. Mondi mayani? Mike Life. All right. Mogara muri muka? All right. Mufamba zvanaka Mike Life. All right.